ndakakwira dare ndikati mukadzi nehandichada nezvikonzero zvekuti anondituka handiremekedzi anondirova anondipesanisa nehama dzangu nedzake umukadzi. Saka izvozvo ndikati ini handikwanisi kugara newe ndomukiri wandikaisa. Nyaya yacho iri kuramba ichichinja. Zuva ratikauya zvakutaurwa zvazvo utaura side brain ukada akachinja initaura side brain pamusoro kune zvekupesanisa izvandizviziva kana zvekurova handisati ndambovarova ivo ndivo vanotondirova zvokuti ndinotombodirwa mvura pamashops vachindirova handina hwandera ndikambovarova ofunga rekodhi yavari kuti kutuka ndoyamakanzwa ini mushure mekunge ivo vaindini mabonde vachinditibva pano mukadzi kana achibva kumusha kwako sadza reyera unoziva ririko idzo mari dzacho dziriko asi chinhu chaanoinga ibonde ndo raanosiira vabereki vake kuti auye kumba kwako obva asvika obva arishaya angachimba ndokumbirawo kana kukunzi ndandichimunyima alright akaudzawo ani ambuya vake kana kuti atete kuti ndo zviripo bhozi akasiye kutanga kundikiremera nyadzi idzodzo kudare kwasabhuka akanzi iwewe unotaura kuti uri kunyimwa bonde iwewe handi wakaudza ani hapana munhu wakaudza ningirine iwe wangotaura kuti iwewe wane 4 months ningirine usingazive bonde wakanyarara chete chingava chokwadi charokutaura and next time usadzokorere futi wana problem taurirawo akakurerukira apa pandikushaya kuti apa pari kudzokorera futi nyaya iyi apa pandisi kuziva kuti manje kupane waakaudzawo here nyaya iyi kana pane awo akaudzawo ngava ndiburitsiriwo kuti wakaudzana pamusoro patikaenda kwasabhuku pandikataura nyaya yekuti handaipiwa bonde vainge vakagadzwa zvairamba mumba ndichiti ndakavabvunza kubva wati musandinetse kune kwazviri kudi kune kwazviri kuita rimwe zuva tikatombotongwa naambuya vakanditi zvinhu zvinoita sezvinowana but kwasabhuku wakanzi iwe chifamba nemudzimai wako takafamba zveshuwa tikaenda kunoshandirwa tiri vaviri vakanzi zvonizvo baba makakwata makadya kusaidi ndozvakava zvichitoti mumba menyu saidi tikapiwa munamato ndizvo zvakabva zvaita zvaita kudaro ipapa vakatanga kunditorera mari baba mumba mai ane 2000 yaita ikatangira vaitora mari apo apo tane 2000 nehuku 100 tagara taipfuya huku tikapedza kupfuya huku 100 mushopu mai vane zvinhu vakatanga kutora mari yevapa 2000 svika yasara pa 600 ndichiti mari iri kuenda kupi vaingoti pane zvandikaonoti kwasara 600 ndakaona kuti apa ndinogona kunyura ndini mushopu hamusina chinhu huku zvakabva zvanzi timirei tikasekuhodha wakabva wahodha mapatsi emabhaiki nefuel ubva watenda kukamuka rumu isiri shopu yedu ubva wakutengesa varimo mwashikia 600 yezveshuwa ndakabva ndaitora ndibva ndaisochi pasaidi pavakandibvunza ndakati aba mwana zvamakuita ini panapa handichazviita sei handichazvinzwisisa kana bonde vanga vapaka 1 tashandirwa zvaita vaingondipaka 1 imwe nguva vairara vakapfeka tikangonesana kanhu kadikidiki havaikwanisa kundiregera vaimhoti pabonde vairara vakapfeka ndakavabata vaindivhisa ndopandiri kubvunzawo kuti zvaitika sekudaro vakanoudzawo ani witness wavo kuti vataura vatambuya amuna yazonzi mutamatarira avaita izvo zvakutaura ndezvakare zvatakatongwa kwasabhuku zvezvi ndozvangaitaura kuti apa pakaudza ambuya nirini akopa nyaya iya hapana kana munhu akambotonga nyaya vabvunzei vanyatsokutsana imimi mabva kuno kudare mapuhwa nguva nedare dare rikakupai nguva masvika kumba
chii chaiitika inini ndaifungidzira kuti sikutaura kwazvaita kuti ende munoyanana ndaifungidzira kuti pamwe mbi yangu achadzora moyo kwei ndakasvika shuwa ndakadzora moyo handiti tadzora moyo akaita bonde tadzora moyo pai tabva kweinini ndabva ndabva ningiri kuba vaitaura kuti chibage kudidi pai pai tekesa chibage kumari yabuda ndeiyi iyi mari yabuda kuchibage ini yangu ndaunza handiti vatagara kwei ndakanyarara ndichitiwo pamwe mbi yangu anyabudisai mari haana kubuditsa ini hangu ndagara asi kunaimi madzimai kuba uku takanzi tinogadzirirwa hanzi tati kusaka kwapa chiri kuramba kuchiri kuramba chichinetsa chii chikupai kuti mimi musadzore mari amai mamudzazvotaura inoya ati mari yatakatengesa chibavu akauya naye kuti amai mari yanotengesa chibavu ndei ndizvo pamusoro ivo vari kuti kwete handiti but kuti atavapa mari kuchakaitika ndechekuti kwataifanira kunge takanorima hakuna kuzokwanisika kuti kurimike vanhu vevhireji koko varambira mvura todii vataronga gurupu revanhu vatatu tamanaka ngatiburese chibhoho ndakauya ndakati kuti ndafunga kuti tiborese chibhohoro sezvo situation mukuiona mira zvakaita ndikumbirawo kuti vandidairo kuti handina kuvaudza here nyaya dzebhohoro wakanditi itai aiwa nyaya yamutori chibavu mari yawakauya wakavapa here yakati hone mari yatakanozuta mavhura mundo wechibage tatengesa chibage mari yaiva mari angai 569 wakapana ndakavapa ivava amai makapiwa kwete handinopiwa mari vakanditi mari tagovana 569 ini ndakabva ndatsvaka bhuku ravaiweka ndairiona nemunhu watikarima naye bhuku racho ndinaro ndakanyeperwa mari vakabuda ne602 imari yaitorwa neanonzi laza anotenga chibaga anotsva kuharare yaihodhwa neyaitengwa nevekudya chichi mubhuku imomo zvinonyorwa kuroti itori pasaidhi vakatowana mari yakadarika 5 point chakuti kuti isusu iyoyo mari yacho yakasvika here handina 5 chakuti handina kupiwa moku ndakangontawana 5 point akapiwa namba nemuromo izvo here wakavapa namba nemuromo ona ichangamire kweinini andingabva ningiri kudai kudzi ndasina kuvapa mari ko changa ndichazouya ndichizovati mari yeiye ndafunga kuti ndafunga ndibore bhoro ndakatopinda mumba kunotora mari ningiri yangu akamira kunze ndakatora mari akatobuda takatoenda kuboresa bhoro kusaka daonzi ndanga ndangoramba ndinayo kundaizouireiko akunonzwa suma pamusoro pamakatengesa chibawe sonranda rikaramba uya wakati handigoni kuvapa mari nokuti handisungirira aiwa pamusoro changamire komuno patakabuda makatiti kudii vamangati ende tinowirirana ndokuwirirana akapa pamatadza kuwirirana ndopaatiende muwirirana asi madzoka mudarika ndikuona kuti honye yeye haisi kupera ava papi nyatsopananga papoindi kuti shuwa takanga takuwirirana imari here yakonzeresa 600 iri kuramba kuburitswa naamai vairi kuita kuti imba yenyu irambe ichizunguzika hameno nyatsopananga papoindi kana tipagadzirisa tobva tapagadzirisa changamire kunyaya yandakaona kuti kunyaya haisi kupera yemari iyo i1 handiti 2 vakaita mumwe musi apari musi wakasvika vawati manje zvakuita ndikuzviziva iwe pane hore rakudanana naro rada kuunza panapa manje hore rako harirese harigari panapa vachindituka vapi ava handiti
Kuyo nyaya yatakanzi tanogadziriswa wakati wakatoti havachazviita kuyo apa panhasi uno vakushandira pakuti ende nyaya yavana kumbona. Amai, mamunza zvataura. Ati nini makamutsvuka nenyaya yehuri. Ndizve. Pavakapoesa bhoro vakanditi ndakunongorisa bhoro ndikushandisa 400. Saka vakabva vatenga kunditiza vachienda kumunda kwekunorima ine havaendiudza zvine ndakabva ndanyuma kusvika wakati motura munhu ndeyo yanga wakakira ndakazviona munhu werume bva ndateera kumunhu. Zuva rechituu yandikasvikotambuka muda kwacho muridzi wemundo watikabatana naye wacho aiti ichidya ropa nditi hamusi kugonodya ropa ndichingurare nachi ndakabva ndasiyana nazvo bva ndatenga kufushira. Zuva rechituu futi bva vatiza panga wakwenda bva ndati nai mukuenda kupi ndikanzi kumunda ndakati kuenda hamuna kundiudza zvikanzi zvonizvo haizvo zvazvo ndakati babata zvaumuri kuzviziva murume wangu ari kuda nemusikana anonzi Blessing Muwezwa ndiwo waitengesa naye chibage kumunda kwangu ndakatombovasvikira ndakati kuti ninyongoshona handizvikwanise murume uyo anorova anondirova ndakakanganisika ndikazvitakura. Saka nyaya iyi murume wangu adakurova musikana anonzi Blessing Muwezwa zvese zvavari kundiita kundinyandira zvechokwadi chandikauza ndobva ndakawatuka ndakangowabudira pachena kuti zvinonzarwa here kana muchiti Blessing ndiye achayakodyara mupi muno mari inini yandikashanda. Ipapapo munhu wakutaura kuti Blessing kuti ndiye hause defense ka hapana munhu anombotambira mhosva sesadza ngotambira ndakashandisa 7 kutenga chikafu maternity kubvasira 470 ndoyati yakasara pa 2000 pa 600 ayo but yese kameke 2000 yaitorwa neyo vachiti pane madhirani peni ndopavakahodha mapatsi emabhaiki nefuel neuku 100 dzanga tinadzo dzatikapedzera kuti yataikuya hukupesa mari yacho wakabva wangoitora mushopu zvinhu vaingotora achitimbomire kuhodha. Akwenini mari yakunzi wakanatora ndio ibagi last ndare akavhuma mukomana akazvikwadi mari ndakatora achizoda kuti mari yacho ndakamwe ichiita zvestadi kuno mukadzi achimurapira kuti stadi chakaitenga before mari iyoyo achibva ati muchukwa matomutiwo next dare raukutira kuti tizive kuti mari 1.4 yacho yakafamba sei nechibage chacho ubva waziva kuti iwo sheya yako ichange yakamira sei bhozvinhu zvaita nemukadzi sheya yechibage taiwana ari kuti iye pakabuda 569 yakaudzama ndizvo yakaudzama ya mari yacho yaazotenga yaazonopoedza but isusu tiri kuti madzokera kumba tikuda kuti munange pane dambudziko chaipo chaipo ndokuti tisapedze nguva. Iwe pauri kunyanya utadzirwa nomukadzi uyu ndopati pauri kuti aiwa apa mukadzi uyu ini handichamuda nechikonzero chinoti chinobatika. Mukadzi uya anondishaudha changamira kunyakunzwisisa tabva kuno here kudaro kako akwani ndo panataura kuti andiko painditukira hamuna kukudza dare here mabva kuno zvakutaurwa nedare kuti chakakosha zvavanorekodha dai ngavaburise kuti rekodhi asi vanorekodha pamusoro zverekodhi takaona kuti zverekodhi kupedza nguva bhozi ndakadateereraya ndokupa mukana iwo kana iri tsika yako yekurekodha vangopa wakwaine the same record because ainyepeka weibudisa kabudari dikira midaimuzive chakamira chakandipaonesa bhozi iwo anonditi unozondirekodha pandotuka inini saka ndakaona kuti hapana nyaya inovakika nemanyepo shamwari handichipanati pakaziende muita somugari zvakanaka dai rekodi manje makatiti mambo ende ndinogaaaakaita chichibva pano padare ndovakupinda kuti saka ndakazvireiwa saka iwo uri kufungidzwa kuti dare rinoringaita sei kana musingagona kuitaurira chaizvo zviri kunetsana yako nebari nokuti dare hatigare kudzimba kwenyu takakugadzisa tikatenda munogara zvakanaka
musi watakabva kuno kumusi wa18 ndakatosvika ndakabika vakatombodoramba chikafu ndakavanyengetedza vakati kubva musi wa19 kusvika musi wa24 mumba taitorara tese vakazongotanga kupanduka vaitodaira chivaisira mvura yekugeza zvese itoita chito zvese zvaaraiti musi wa24 vandatanga kunyimwa bonde vakuramba chikafu kusvikana nhasi vari kutorara vakapera asi tanga takutokumbirana musheku Saka maona murume uyu zvokuhwandira zina basa uyu murume uyu akusvira kuti isusu takuita dare rako iwo chete rezwa makaita mazuva mangani amaiwirirani 4 days kubva musi wa9 kubva musi wa8 kusvika musi wa10 6 days saka dare rako iwo next dare redo rako iwo musesatati right uyu kuti imba yake irambe chiri right bcause unoda kutsurwa nedare kana wakangana zvatsurwa kudare wakuita zvaunoda ndozvaari kuita kamumwina wako tokuitira ka 6 days uchiva kudare uchiripota kunge mapurisa tozva kuda ine makuti kwete mukadzi unomuda ine pazvinachamuda hauchamuda bcause nhamo iri kumbauko kako nhamo iri kumbauko mari yechibage mabora ko aringosara patogora uri kungori neadvantage tototi apa toti mari yacho tipinda nhasi saka iwo zveshopu uri kungori ndeuchahwina nesindi yedzimba but isusu toda kuita zvinhu zviri fair muno kana wauya tinoita zviri fair anyway ngatikupe mukana wauya nani ambuya ndivandii muratite womusana uyu mazosana zozinyati achada mukadzi munoti kudii panyaya yataura hanzvadzi yangu nemuroora wangu mina hapana chandokokana nacho nechikonzero muroora ndakambomutaura ndakatora muroora chete ndichiti ndiye mutorwa uyezve ndiye munhukadzi akafanana neni ndakamuti muroora ukaoda kuti musho wako ugare usabe mari kuti nyaya yekunyaya kunetsa mungamenyu inyaya yemari iyoyo siya mari nyako akatonzwa roho tiza uende kumba kwangu pamba pangu unopaziva kana kuenda kubva kuvabereki vako mari yake inusiye mari yake yenu mese osiya amai nyamuroma kudara aite mari yavashanda vari tu teererai vanhu vakataura munyarara rumbundu wabvunzwa zvekutaurira kupindura munhu hanzadzini yati haichana mukadzi imini somuroora muri kudii arambe kumangazi yei full stop noti pamusoro imako zvataurwa ndikuzvinzi noti muroora varume vakawanda Sabu kutaura. Mudabatsirwa sei? Ishu yekuba mali hapana mukadzi asandorabira murume wake mali varimo akatireka kuzviramba ndo zvakatowandisa zvokusechwa kwarara kutora dzengi dzasara mumwezi vachiwacha handiti kasara vachitora mari yavo ndokuti ishamwari dzedu ndo mapartners edu andizvozvo
statement yaatete haina kunaka. Atete vagara havasvika muroora. Ende ndakafarira chinhu 1 muri right kana musingafarire munhu pamukuda pachena kuti iye nyanga wakagara mumusha imomo akavumakayiwo handizvozvo munomuda here muroora mumude kwandiri inini hamumude hamude kasi murume wenyu muna here kumba kwenyu wamuri kuenzera naye zuva nezuva kwenyu ndo zvamuri kuitwa hamudiwe here ndomubvunzo wangu nokuti munomuka toda kufambira chinhu chimwe chete kana mama munakazodzvanyirirwa maakuzotengewa kuti tienzanisana handizvozvo ane foni ngadzi kwenyu kumba kwenyu nemurume wenyu hamusi kudiwawo here nanaatete munodiwa makashandisa mushonga upi kuti mudiwo tipo mwana asete rushambwa nokuti kwaanozoenda kuti anosvikoramba wenyu mukashandisa mushonga wakaita sei kana nyinyi ndadzichengeta mari ndinongochengeta mari Ya. ndandiishandise kana nyinyi osei nimi amai mapindira nyaya yemusha mari kumba kwenyu ndinonzereni mari yongobuda here mada kumariaza dzenyu stereke Chingobuda mahara. kupedzai murume wenyu mauya nani mauya nemurume wenyu ndibva ndamudzi hapana baba musadaro makagara musazodaro ndamari kutadza nokuti kuda munodareka ndichakuonai kuti inini muchauya I hope kuti haziexpire muri kuda mari yanza dzenyu hamurare nayewo anotofanwa kurarama anongo mukadzi asiri inini mamuvengerei kwamuvezwa wacho akauya uya ane dambudziko kwa ane dambudziko achauya achaona zvimwe kuti muchangomutireka sabe mari nokuti chirwere chenyu chiri pamari amaimuda mari sabe mari ndosingadiwananzidzangoenda pa yakachengeta nakuba wozaona kuti tiri kubuda zina taura basa. nomweni mwana wangu ini ndibaba nditonga ndimukomana mukuru ndasina dzedu zvanza dzangu anyozozvakava zvasvinesa kuti sei dai vana iti kupara sei vana iti kupara takabvisa mumwe pamwe ndiyakonzeresi but ine vamambe newesei mavaona yona nerusei ana maswitsa urikubvunza inini nai shamari mushande wani ava ndo baba vakagara apa saka nasiwa kuti vochitaura ipapo pawanyarara chisumuka utori nzvimbo yako tigadzise vanhu pamusoriama munozotunga kuti muchakwenya vamaona mukara chisumuka ipapo zvaitika munomuka ndo zvinofanirwa kuitika mudzimba sasiye vasikana vachitonangira musha muri kuona dambudziko kwarapa ari kubvunza mari yehanzvadzi kuti ndikamuudza kuti atore mari kana wakuenda siya mari wereza nama patinaza kushanda zvinhu zvavo saka pane mwana ufanirwa usingadyi mari uye afanirwa kudya mari iwe shamari imba yanisi kuibhureka nhasi havarambani nokuti vada kutora advantage akashanda kasvibisa ada kuti enda notibora bhoho kuya kuti uzotine mari akabva manobora bhoho kuti asana nebhoho ini ndinodzinga iwe ndongoti iwewayo endazvinzwa nokuti kutsvagira imwe nzvimbo ndofana kupa welenzi mupenyu endimiso kulenzi haivhari kuti basa rai ndokupa minda tinongopa tinongoita zipa mutemo tongoti aiwa kandofa uyu mwana tamutorera munda nokuti akadzvanyirirawo imi mutsvagirei mumwe panokwanawo hekta atata 5 hectares 3 hectares akupa vanhu vanokwana hekta nokuti anongoramba ichiatora mumwe futi mambo anongoti ndofa uya wemunda uchipuwa padiki paunobora bhoho chaka nomumwe mazvinzwa advantage yangambe kutora haishande pana dzokera kumba nomuitira izvozvo futi mubikire uwane bonde rako rakakwana kana ungoti kumbodika kwabushe kapisa munongoramba namusu vamwe aona dhova risafa hazvisiri izvo uri kumdzanyirira pa
ndakati nonoziva kuti washanda mari muchibata handizvozve iwo vautame fandirisite vaunobora ko ukuona sabo uri sabobe ndizvozve here zvikuita mwana uriwe munomoda kutora advantage yekuti ndakabora bohova kuti munhu achamba ayo iyo ndo poto yako yekutanga kana ine buri inamisi kana ine makoko nyika isa mvura makoko anobva opara obikira futi nokuti ndiyo yakunzwa moto inobika sadza rakanaka inini ndapedza nemagube ndikudzorera mhuri ndinoida mudare futi ipei 2 weeks 3 weeks kana ndi month zva 17 aiwa jambai 31 March magube tera mhuri usazera nosikana wangara kana pamushanga ngambomira kusvika vana vatangaona pisi iwo uri mudzidzi uri mudzidzi kana uri mudzidzi tsika kuchichikunyanyi kurambidzi hapana dai vanhu vese vakaramba nahosi nokuti vaona vamwe itsika kuchichikwenyi handikurambidzi kasaita mhosva yei yokuti arohwa saka ngaasiye mari iwo vafarasiya mari odzoka vasoteta kuti vakandiregerere nenyaya yekuti murume ida zviramba asi mukadzi rasida rakatojekesa kuti baba anosikuramidza kuita mukadzi wechipiri asi itaini nzira yakaita seyakanaka mokuti munhu yaruaakabvume kodai mukunzi iwo vakabvuma saka changa vakunishaudhira chiye papa chakapa kuti vatora vari kuita mari chibuda uyu anofana kuziva kuti munhu ane ropa ane pfungwa ane mwoyo shanje dzagara dziripo batirwa meseji izvo zvinenge waakutendera toone kuti aakumari here munhu wokoyo zvinhu izvi zvagara zvikonzi munhu mumwe chete nawo shama unozera wautadzira ndakarowa usondayakuroora iyo mari yake yakuenda kumahuri enewo chenjera kuti iwewe uri kungota wangwana but ava zvauri kuona maurika uyu akuzvionawo kuti yambiri yangu ivo zviri kufungwa nasisi vako pamusoro pako touzvo uyu akuzvionawo kuti victim ndiwe ava vasi kuzviziva domestic violence iri pauri ari kukonzera ari kuinsaita ndouzvo perpetrator wacho ndiani uyu ndiaitanga violence newe kasari kukonzeresa ndiani saka iweza kuti murume wako iwe magudu inogara pasi mukadzi ndiye mukadzi wako ukuda mukadzi wechipiri amire hai nini zvokutomborora zvacho totombozvimisa nditombogara ndegani zvangu bhozi nini nhamo iri kwandiri ndese mukataure zve kana kubvunzi hangu kunyange zvakazonzi hangu hanzi kunyange akanzi nouraya kana ndichika inini odo inanchada tomupa mukana urapurikadzi ndiudzo musha une dzimwe here pfungwa dzokuti tikabva pano tikakupa nguva wasvika kumba unogona kugadzirisa zviri bheta kudarika zvatiri kuita saka isusu tiri kuti isusu chatisingadi hatidi kuti kana tabva kuno kudare kuno tosvika kumba tozonzwa zvaya nepamwe tiri kuti isu kana aiwa nokuti iwewo tiri kunzwa ndwebaba wemhuri kunzwikwa kwako nowo kwako bozi munhu anofanira kunzwa stereki ndomu nokuti ndiye okwako iwewo uye angatotadza kukunzwa nokuda kuti marererwo akaitwa kumhuri yokwavo haugone kuzvidi iye kwavo kwandiri hauya kutaura nyaya dzacho saka ikomanga kusvika kukoko nyaya yacho kwaupedza nhasi vana vavaodzozvamutsvakare toramumina wako nasisi wako mwoma wenaindiani singambowaburisa makadaro enonamenina wako panza tozodzoka topedzisa nyaya
makadaro ndoimwe sadombo finance minister ona finance minister ndinopa budget andingakonza kuti mwedzi waya ndindiyo mwedzi waya ndi ko kana wakuona akupedza maoko mwedzi webudget ari akutaurirwa budget ari yaangotaura chete ane basa here pa haana basa saka une basa here mutemo munaro basa kutoka iwe atezwa msafiri